Kana achuya madhezi maviri kuya uzongorara achitopinda magumbezi womuka makuseni woenda kwaanoenda kana kuti anopinda mumba mumabhlanketi umu morara mese semukadzi nemurume. Pane zvinoso izvo zvasikuitika zvaimboitikawo pamashura. Aiwa, ndiri kutanga kutaura kubvira pamakauya pano muchiti uyu demo harisi kushanda. Hazvisi. Hazvisi. Hasha TV, nyaya sezvadziri. Zira mumba menyu kuti mushayikwe demo chii? Andozvandakataura. Makazoenda? Hatina kuenda mama. Chii? Chiri kuitika mambo tora chokwadi pambefedari. Ava vanhu vaviri vari kuwandzana. Nyaya yavo havasi kubudisa pachena. Pauviri vavo vari kuwandzana. Ndikaitaura nauyoyo. Right. Iwewe pawakagara apa ndakanga ndakabvunza ndikati mese muri kushaya demo here? Mese. Saka mese manga muri kugara panzara makagarira yeye. Asi ndakupai kuti endai kwakati munorapwa munoonekwa kuti chii chikonzero, hapana kusungana here kuri pakati apo. Sei musina kuenda kwandakakutuma? Saka kuti pautatu hwedu ipapa pandika kuwandzana karipo kasiri kubudirana vanhu pachena. Bishop, vana vevanhu vawakatora ka imhosva yaukatora kunotora mwana akaberekwa kwaakabva, mwana akaberekwa kwaakabva, unonzwisisa? Hauna right kana kodzero pamurawo unotaura kuti abuse. Iyi abuse iyoyo yauri kuita pavana vaviri ava, sei uri kuiita? Ili toriwa padambudziko. Vabereki vako vari kuti? Baba wakafa. Amai ndo vari pajinga mvura. Vari pajinga mvura. Papo. Saka iwewe uri kuda kuti upone here kuda kudzikora uinaro kana kuda kugara naro? Kuda kupona. Kuda kupona. Une makore mangano uine dambudziko? Zvakatanga ndingangoti tiri pakati pezhizha. Zvakamboitika gore rakapera. Tikazofamba futi zvishoma zvikazodzoka kuita zvakanaka. Taamukati mezhizha takumupurura fortune. Ndipo pazvakabva zvatanga zvakasi. Alright, iwe ndobvunza mukadzi wako mukuru, nditaurire chokwadi pavanhu. Nhau iripo pavanhu vaviri. Inhau yokusava kutsikana mumafambiro yavo yavanoita. Murume haakutsikane nemafambiro enda mukadzi, mukadziwo haakutsikane pane murume. Asi neuchenjeri huripo pashaya munhu anobudirira mwe pachena kuti iwewo zvauri kuita inini zvako handichada. Ndokuuya nekuno kudari regende inini nokudari. Wouya zvino kuno kudari kuti wachibuda choko wachibudirana chokwadi zviri kunetsa. Asi vanhu vanchikatasa chokwadi pawiro hapana ari kuda munhu. Hapana. Saka changa chiripo imiwo sekuya kwatiri kuita pano sevana venyu nhau idzi kutaura mukudziona. Inini handingarami nokuti sekai neni takafanana, sekai ndimi nokuti tese tikurwira murume. Asi pawiro wavo pane chavari kuviga chasira kubudirana pachena. Saka handizive pane zvinhu zvacho zvavada kugovana kana vakagarisana vese zvava kwavari nokuti ndikungobvuritsiwawo kuti handei munongonzwa zviripo semukadzi ndiripo. Pandika kuhwandirana kari pane nyaya dzavo dzavasida kubudisa pachena dzavari kuhwandirana. Saka ndidzo dzacho dziripo ipapo. Uyu murume uyu anowanzopedza nguva kumba kwaanopedza nguva kwaanorara kazhinji ndekupi? Ndekwako here kana ndekweuyu? Anoita kwese vanongoita madhezi maviri hapana kwaanoiwandira. Kana achuya madhezi maviri kuya uzongorara achitopinda magumbezi womuka makuseni woenda kwaanoenda kana kuti anopinda mumba mumabhlanketi umu morara mese semukadzi nemurume? Pane zvinoso izvo zvasikuitika zvaimboitikawo pamashura. Aiwa, ndiri kutanga kutaura kubvira pamakauya pano muchiti uyu demo harisi kushanda. Hazvisi. Hazvisi.
Saka iwe ningiriki bishop. Chauri kuda mukati meupenyu uyataura kuti pamusana pekushungurudzika kwaari kuita akuda mugove wake, iwe uri kuti aiwa uri kumuda, une chokwadi here chekumuda kana kuti uri mutamisi? ini ndanga tichiona kuti sechikumbiro chaari kutaura nezvandiri kuita inini handisi kumukwanisira indi chokwadi ndikugara, zvakangokodzerawo kuti atsvage kuti varume aite zvaari kuda, handisi kuramba kuti govane midziyo tinogovana, handina dambudziko nako ipamba. Munhu wandakashanda naye chokwadi ndichimuda, asi dambudziko riri kwandiri. Une vana vangani naye? Handina mwana. Kono uyu une vana vangani? Ndine 4. Musoro wani 2. Ane vangani? Ane 2 na bonus. Neuyu? Nyatsanangura icha zvara muri kuita. Pamusoro Bishop na bonus anowana 2. Bonus mukadzi wenhaka, mukadzi womukoma wake. Saka bonus na Bishop wakabereka wana 2 watoverenga ndo mukadzi mukuru akashaya. Saka uri kureva kuti anobara here uyu kana kuti habari? Ipapo mambo pangandoona. Iwe unobara here kana kuti haubare? Mambo Simoni anoita pakutanga ndaibara, asi pari zvino handisi kuona zvichibuda. Zvakatanga rini wakatanga rini kusabara? Ndika kuti kubva gore rakapera pandakambotanga kurwara ndopandakazoona kuti apa simba. Iwe ndakakuti taura chokwadi. Chokwadi. Unoziva kuti kune vanosunga. Chokwadi. Saka iwe pandakakuti chawakarambira kuenda kuna chiremba anogona kugadzisa nhau idzi chi. Handina kuramba mambo. Aiwa wakaramba? Handina kuramba. Aiwa. Saka kana uchiramba kunzi enda unobiswa makwekwe kudhibiu, iwe uramba kuenda ikoko. Makwekwe yanobva? Ayazi. Saka wakabva muno mune makwekwe yako, ndakutaurira kuti enda kwakati unobiswa makwekwe. Nhasi wauya wagara apa uri kugomera kuti ndiri kurumwa nemakwekwe. Makwekwe iwayo uri kuyada kawajairana nawo kai? Apete mambo. Ndatobviswa makwekwe asi. Makwekwe ndeyako, asi makwekwe zvaari yako wakukonzeresa kune vana vavo kaenda uchituro vana. Urunzvisa? Service yamafanira kuti vawane kwauri hausi kuvapa. Urunzvisisa? Then kuita ikoko imhosva inowanikwa kumurao unochengetedza vanhu. Uri kuvanzvisa? Ukaenda ukabisa mari ukanoroora mwana wemunhu azvireva kuti amuranda wako. Uri kunzvisa? Anenge arikuda kuti araramewo zvakanaka panyika ino, zuva rake rekufa kana rasvika abvewo akagarawo nemufaro pamusoro penyika. Asi apa waenda kunokwidibira iwewe nokuti ndiwe uri kunzi baba, ndiwe you are the brain thinking tank mumhuri kaiwewe. Handimi baba? Saka makangova kuti uyai, asi hapana zvauri kuita navo. Ukasvika ukawana uyu ane chikomba, unoita sei? Panoguma. Zvinorwadza. Zvinokurwadza pakuti chii? Zvinokurwadza. Zvinokurwadza pakuti chii? Unoda kuti uya agare ane mabiological feelings. Unogona kuyarapa? Iwe noti iwe ndiwo dhokota wacho iwewe. Ndiwe unorapa zvirwere zvinorwara uyu. Zvinewo dhokota iwewe uri kurambira mishonga yako kuti urape vanhu vari kurwara. Unoita sei? Une vabereki? Vabereki vari kupi? Vari pajinga mvura. Vari pajinga mvura. Zvinochiteerera. Uchibva muno mudare, ndiri kuda kuti uende kunouya nevabereki vako.
ndikuda kuti uye nevabereki vako nevakadzi vako. Iwo nevabereki vari kupi? Kwani? Kwa Chipfunde. Imo muno kwa Goteka. Ko iwe vari kumvuru. Vanokuda? Vanokumirira panhamo dzako? Ko iwe vanokuda? Vanokumira panhamo dzako? Saka imimi vatatu muchifamba makadai, paripo pamasvika pakutadza pamwe makaisirana mupfuwira wekuti mese muri vatatu hamuchaziva zvokuita, muri kungorarama. Saka pandaa kuti ndizivise vabereki venyu vouya mosumuka moenda kwatateguru. Kuda nekusada, nokuti munyika mangu handidi vanhu vanogara vachishungurudzana. Kushungurudzana kwamuri kuita. Vanobvuma here kuenda kwatateguru kwacho ava, nekuti mungogona kungotaura changamire kuti munoenda sezvamukambotaura, havana kukwanisa kuenda. Kuna matakundererei nhasi unoyu muri kuvati izvo vanoenda. Vanobvuma here? Munobvuma here zvekutaura nachangamire kuti munoenda kuti munobatsirwa? Ndinobvuma. Ko imi amai munobvuma? Ndobvuma nokuti ndiri munhu ungotakuriwawo chokufanira ndandisarikanza handinoenda. Asi makachena maningi kaimi. Munotadze kubetserana nemurume, hamuna basa remaoko ramunoita? Handina ishe, ndakangomirirawo nhau yemunda chete, handina basa randinoita. Ko imimi? Ishe ndakagara ndichida kumubatsira Bishop Jongo asairamba ndikafamba maprofiti kuti uya iye airamba kuuya pane gediri. Ya saka muri kuzivana. Saka pandokupai mazuva. Ndingakupai mazuva mangani mashoma yokuti mufambe ndozoda kuzosangana nemi. Ndipai mazuva mashoma yamunokwanisa kunge makagadzirira. Piwa mambo na Jongo. Jongo ndipe mazuva yaunofana kuva wakagadzirira tisangana. Kubira January chete. January. Tosangana kupi? Muno. Atikwete kusangana muno. Ndiri kuda tisangane. Iwewe wato right nemukadzi wako. Saka tinoda tiva pane nguva yekupuhwa mishonga nenguva yekumushonga uchinwira muropare kwako kuti usimbe hatizi. Saka ndio pandiri kutaura kuti tofana kusangana. Pakusangana kwedu muna January iwe unenge watove mutano. Tafamba tanzwa kuti chichi mutambudzi. Mazwa zikuruwa mambo vari kuti tosangana rini, taura mazuva kuti musi wakati mambo yakagadzirira tisangane, moudzana pakusangana moenda kwamuri kunzi muende munobatsirwa ini. Otoenda pamwe chete namama. Aiwa, ndokudirekta iko kuenda. Mregai titsvage mari ndipe mukana nguva yemasondo maviri titsvage mari. Mukana 2 weeks. Kutsvaga mari. 2 weeks za January. Ndizvo reva 2 weeks 14 January. Ndidzo 2 weeks za January. Pakati pa January. Bishop na Saru Sekai na ndiani zita? Beauty bonus Piri. Beauty bonus Piri. Mari yetransport munokwanisa kuiwana? Ndikutotsvaga. Unofana kuti uye nayo yokukwidza mukadzi wako. neuyu anditi
pangane mari mambo kubva muno mukuenda paguruve yokudzoka ne$50 yokunobetserwa nechikafu chenu zvinoita pamuri kuuya tinouya mambo mukauya musi wa20 muno munofanira kuuya makagadzirira anditi ka nevabereki venyu uyu nevabereki vake uyu nevabereki vake anokumirira kana tichiti next of kin ndizvo ka kana mauya muchibva pano ndobva ndati chiendai mobva matoenda ndinge ndavazivisa kuti kune vari kuuya iko moenda munobetsera akakuti chii akatipa minamato ishiazvakara saka minamato inotora makore mangani kuti ishande aipedze svondo aipedze svondo saka kubvira takaonana wanga usiri kuenda kumasoro nanga ndichienda saka sei dambudziko risati rapera ndopatisiruziva ipapo uri kuenda wopuwa matombo woenda wounganidza kubvira pai waipuwa mangani vaindipa matatu ndakapiwa kamwe chete wakapuwa kamwe chete yachinzi yanotanga yanopera kushanda rini kwemazuva matatu saka mazuva matatu anopera ndakadarika saka iwewe zvaitika izvozvo wanzi uri kurapiwa mapiritsi aya watadza kupora unoramba kuti ndichapora chete ndopanga paine dambudziko rade kuti ndingaite sei kuti kunyanya dambudziko kuti ripo ndire mari yokufambisa ndorakandinonotsa kusvika nhasi changamire chiita izvozvo zvataurwa namai ava kuti pano kuhwandirana kwavo vari vatatu aiwa chirega kuchinobuda saka sumukai mozouya musakuvadzane mumba musakuvadzane endai munogara Hey, this is Rockford Joseph, also known as Rocky, and here I'm representing for Burning Issues, Men's Herbal Health Clinic. They have this deep cleansing kidney tea. You should try this out for all men. It's really good for the detox. Peace.